Malay good. Right. Yay, my relaxa. From From 0 to hero. Baba. Yeah. Kana mandera kana ane akapaonao manga musingakodzere kuti munorara munhu kana kuti chengetere huku chaichaika haiti upenyu hwakanaka imo But kuda pakuda kakachimoko. Zvimoko zvaitengeswa kataitengera 1 but iwo kachitora kumbo juta juto razinoona ndishika totoona kuti ndochino 1 chete chashota mba muno makakadhadhudha kanenge chimonita Kachicleana kachita sei manje zvimoko hazvitengeswe chama zvinowanikwa dai zvimoko zvaitengeswa Wapesa zvezvimoko ringi. mhoreso zvimoko zvichori kufarira chiripe gara uchitaura zvimoko Ichirara moto. Asaswera relaxa kampeni. Oh, asina relax. Akabata relax. Zikamfoti racho rine mbedha wacho ka. Azira kutamba Mane nayo. zwana azongona akabata mapoto akadai so. Hayi kodwa nenda. Ndaboneibiza mapoto manje ndikati bana isaningi. But I was nice one. Ndamutagera kitten manje. Kitten ndo wadamsutira buwa. Hayi ama touch ups mamwe tenda kufamba kwenguva. Ama touch ups straight. adapter Mabhaketi ogezera. Ke ufuna ukutsvaga kaikaiga kadika. Ndi brigezera nodo mberi kuti pana auda kuwacha hama mwanenge angokumbira apamba pane vanhu pamba pano plaza zvinowanika zvinotongowani zvese bola klasi ndosaka takafarira kuti agare padhuze tichimuona futi kuona kuti ari kuita sei plus one time pana group yake iripo Special. kimwe mo group waiza kuona Sitovula ribo. Germany wanaka jamani mwari wenyu ari life ya apa kima nje uona jamani tsvaga ichi tambo ayo to kana Ayo makika. Makia ndikupeseka boss nana kudakwa. ndikupa shuto bana zvaunoita iwo iyi ndo yakuonesa tambo kana zvanetsa usamuro sezvataita kuchikoro kuti tizonzwaunzi pane chashota muno zvibude baba tisina kufarira kuonekwa kubva panapa make sure kuti wakiatu hapana kuti ndikuenda ukadabuda hapana vanhu vanonzi hapana chimutaiti ngomixana hapana vanhu vanonzi padhuze hapana padhuze kana unogeza chaiwo saka aiwa kia uchidaidai uchanetsane nevanhu chete kwete zvekuti unozobva kwauri kubva wofungidzira kuti pamwe mba mapindwa apa hamuna pamwe